Now Nyokayemabhunu panguva ino yakutosirisa vari kuonekwa kunzi pane ma-attacks ari kuitwa kuna Nyokayemabhunu is well with mari yake. Uchionekwa kunzi aiwa there are some people vari kuonekwa kunzi vanoita as if vanofarira vana Nyokayemabhunu vari kumentionwa aiwa in this source yanchavenga exposewa neZim aiwa aita sana Gambakwe vachinzi vari kuya vachibraiba his sisters panguva ino vachinyazokukonzeresa the decline and fall kana kuparadza Nyokayemabhunu panguva ine vachiti aiwa ngaapararire musungu anobva subscribe or like on the bell icon. Zim yabuda ichibudisa evidence yamuri kuona ma-screenshots nemachasi nema-audios aiwa anobuda nyoka pachinzi Mudzingo announces totoputitsa mari to chop Nyokayemabhunu's money while he languishes in prison. In these leaked audios, the jailed South Africa-based ZANU-PF activist Wellington Masiwa, popularly known as Nyokayemabhunu, is discussed by a group comprising his colleagues. One of the men, James Mudzingo, speaks saying, in quotes, "KUTYA, what to say if you're online? KUTYA, vachune kana online. She doesn't have a passport. Organize it so she comes to oversee her siblings' court case. The sister is there, is she not? We will just coach her in advance. Coach her up in the group, but I must not be known. I will just cover up everything else and just say sister, and then we just throw the account details and then we chop money." Later on, in another audio message, Mudzingo sends a new clip to plead while accusing the activist's sister. He says, "Children of Zimbabwe, don't be shocked by these audios. They are circulated by Nyokayemabhunu's sister while working together with Gambakwe. The sisters are the ones circulating these audios. You sisters are the ones circulating these audios. You are now accusing me when I also lost my own money. You have to give me my money. You must return our money. Right now, we are not talking with your in-law, Wellington Musiwa's wife. The man is being chopped by his sister who is consuming the money together with Gambakwe." Anoposta evidence yamuri kuona machats amuri kuona nema-audios amuri kuona kunzi aiwa panguva inoi Wellington Masiwa anova Nyokayemabhunu panguva ino nhau yake ichanesa nokuda kuti kunokonzi there are some people vanokonzi ma-activists kana kuti vakomana veZANU-PF vari kunokonzi they are acting behind vanyatsokonzeresa kuti Nyokayemabhunu asambobudirira kuti kesi yake asatomboiwina. Panguva ine vanyatsoda kukonzeresa kuparara kwake noda kwokuti is one of Gesa's lieutenants vari kuuya vachipusha kuti mutungamiri wenyika aresign. Pinda comment section medu kuti mafunguro enyu muri kuziva pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.